anakuya sehondo. Amen. Fambisa idzi nhau. Anakuya sehondo. Fambisa idzi nhau. Kuti nedzo tsitsi dzake wauya kuzotifira. Fambisa idzi nhau dziende panyika yose. Tendaika vanhu vose nezvinhu zvose zvitende. Inoramba ndichinama. We are
Maprisita wakaenda wakachakula ale Yesu na ya Jehova. Wakaramba wamile kwa kaoma pakatipa Jordani. Waisraeli wose wakayamuka pafura kaoma. Kushikira ruziri wose wapeza kuyamuka Jordani. Afrika! Amen. Started 2025. Zokaita gurra kapira zvakaipa. Andre, auchazvida 2020 ani? Kana kuri kuba, kana kuri kutadza. Andre, kana ari mabasa api neapi.
Amerika yenu. Kinao kenyule. Mtenyule. Amerika yenu. Ukipataka asira sabata. Ukipataka ukuchai papo. Amerika yenu. Ukipataka ya paru. Ukipataka mnakojani. Afrika! Koma pizza. Yes.
Dia ngapi wasa? Dia kita. Kalau saya bukan itu, bukan sudah masuk, bukan saya itu diriku. Bagaimana? Saya murni, saya jiwa nama. Saya burayaganuka. Kudiru wamari mutene, rupambe pasipakao. Mari wati yangu. Jega kuzochera nokuti wiziru kadira unokukurwa. Wekanayira kumusoro ukadauzo yambuka. Wiziru nodira ukakukurwa. Iwambo yambuka. Tayambuka wakoma. Kufundisha kunofaraka saka anipandisa mapointi pari kufunuka Yesu akifika pakana kwa farasa. Yesu akafika ana zimwe zhinji zvaakataura kana mashoko ekuvhundutsira. Yesu akatarisa kudenga akati, Baba, ndinoziva kuti munozindinzwa, nazvino muri kundinzwa. Akatarisa pakanga paine chiutu pakapapfutsirwa Lazaro. Akati, Lazaro, buda muguva. Waburiswa naDhevo.
Amen.